ndane mukonyo inoda signal inoda protection vakadzi vese vane nhumbo chete abortion ndane mari ndakugara mulocation kuimba chipozo toda matemptation paukatadza emaya andiseke ndinotonza tambo ndati ndiriwe kufu hey apana noti kufu ndasvika panzvimbo vanobuda mututu mangoma vano manya kurutsmaokulanda niyatadzana kaita me move like a striker me roll like a tiger me roll miromba ndichifighter svika zvangu zvaita matsaga ndichifita muri kuti chiiko babamfana ungangwanimise nini babamfana muri kuti chiiko babamfana ungangwanityise nini babamfana matsaga vajaira kusaisa mawexi bauti ndovajanya mapatsi akapera nguva yemadhisi nemadaxi nyepera kundifarira chisaisa mawexi nazo improva from back to west kungogara ridimvasiya vane stress zvekuti akandiona vanopfinyamisa fesi nekuti kavari aiwandatoablesleveratozumindkuita kunge everest telese you are the best of the best pamangoma you are not time to waste I do it my best sakandatitanzi fadza mafanzi vakukanda chipanzi mumanzi akutosvika kumuzanzi chinza ngoma idzi ndedzezima kana mutinda bhinzi Chima's promotions but the decisions saka mafia ndiri kuti rate out of 10 mucomment section kuti Chimambo Mambo ari kwere kana kuti hako anokwana here zva 31 August mu 6 sports kana kuti akwane brrka boom.